Farai zviri kuita here? Ah, zviri kuita dread. Handiri ka? Eh. Upenyu uri sei? Zama mafesi angu because hapasisina one one. Vakapera kuenda one one. One One. Ini ndindangosara ipapo. Ndowangosara chete? Yes. Ah, but zvinofaya kamai manje. Ehe, zvinotofaya. Yeah. Kana ukaita se havakwani kamuno. Havakwanise. Eh, uripo. Ah, ndiri bho zvangu. Eh. Hauna shamwa dzako dzauda kumbomhorise? Dziri kunze kwenyika. Toda shinge nani shinge mupara. Yeah. Nani futi. Auya ndani kumheni. Edu ndani mani. Nawe nafara. Nafara shambali. Shambali. Nafara ifa chambali. Eh. Saka zviri Nani futi? Ah, nedzimwe ginga dzekunoku anananyudzo nevamwe angodadaro. Yeah. Eh. Saka Kuti dzinongova dzega dzega kana tashakirwa nemwedu vanhu tofanira kunobata maoko wozi vamwe havadi kunobata maoko vanongoti hauya mheno zvake Mheno zvapfuura uya." So, hazvidi kudaro. hazvidi kudaro hazvidi kudaro Hazvidi. Apa tine takakura tese. Eh, takakura tese kuti ah, so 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 Ipapo Eh, manje. eh. Kwete amwe uranzi ha tinanonoluma chete aiwa no Haulume. no Handina kuzobata kamaoko aCharlie. Charlie Gaka. Mfesi akandisiya ndokunga chari gaka mawansola kata munhu onzi mukomana arapa ana ima hamuna dambudziko ndo zvazvinoita ingori ingori tsaona tsaona inongotika padikidiki Upenyu. upenyu kwemazuva ano Saka manje ene wakutamba nani? izvi zvinezvi ndakutamba nawe anzani kwedu nyuza nyuza nyati menyu Newton. ndo ndakutamba nanyuza They are best friend yako. eh Okay. eh Aiwa, awe nice. zviri nani wozi kana washakirwa nemunhu wozi kana washakirwa nemafesi ende munobatwa maoko mowirirana kuti ah, toviga varoora kwenyu mega kwasha kwenyu mega toita sei ndo zvinoitwa izvi kwete amwe vananzi hatikanonoluma chete aiwa Siriko kuchema. Ah, musiri kuchema navo. Hatidi izvozvo. Ah, but tafara nekukuona iblafatso. Tafara. wozi pakuchemana vanhu ndati ndatiwirirani ndatizwa munhu anofanira noubva so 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 vamwe vanobva mhanya pamwe kuti grezvo zvakadaro Mheno zvapfuura. Waramba. mutemo haudaro kamutemo Eh, aiwa muri. kana munhu afirwa nomwako munosonobatwa maoko mochema muri Moperekedzana, pamwe. Kuita mwana ananzi hatya munhu noluma chete kunaro aiwa hatidi izvozvo Aiwa. ndopakumhasa mutya Aumhanya ari kuenda ku. Mada mufana mugezwa muyadhi umuswero wemugezwa gezwa mozofuna kuita mweya Haadi kumbopakawo motikari muyadhi. Kombi yakapinda mubhone fanga zvakaita fanga zvakaita apa kombi Eh. bhonet hamhinezvo driver kuti akontroleka Gonyeti. Mugonyeti. Bhonet chigero bhonet ndozanga ndadriver kombi hanzi akapinda pasi pebhonet Pasi peboneti. Pasi pebhonet Sei? hanzi akatokwarira mukati Gonyeti. Mugonyeti. Saona iyo pane Bonnet. Gonyeti. bhonet pane imwe futi tsaona yakaitika takuenda kupi kuzvishavani yemwana wechikoro anga akatakurwa naticha achiendeswa kumba kumba mwana chai chai musikana nemukomana Vafira mota yaticha. Vakapona neburutsuma. Zvakafanana neburusoni nevana vezvikora. Munoidireiko mota? Munoidirei? Itiwo zvine mhumhu. Neti ungoda motika zvisina basa. Uri mwana wechikoro. Ah, Mwana wechikoro mumota uri pamiri. Iwe woendeswa kunonzwani, iwe woendeswa kwachikwanako, iwe woendeswa kunonzwani kwaziko ziko Kwazindoga. kwanetsa. Akwaziko kuchitungwe. Mwana wechikoro ngaamboita zvemabhuku. Haaverenge mabhuku. Nona mwari mudhodhi. Awaita bofasa takukanganiswa nevanhu. Manje urikanganisa kavhidhiyo yandiri kuita nesorry kuita vhidhiyo nemukomana. Aiwa, uzvitarise. Zvanyanyisa. Ndozvo. Ndozvo pane zviri kuitika pana. Ndozvo, Pane zviri kuitika pana. Zviri kungooneka. Havazivi kuti panenge pane inenge ichiitika, vanongoda kukanganisa. Ana porongi vachingoporonga. Hanzi tuki ndari zinajala, aiwa, tikati aiwa, hatidi idzodzo, toki ndari zi mainstruments anawo akakwana jala vari kumurambira tu. Toki aita sei? Aita sei? Toki kuti apiwe mainstruments najala, akatenda achitokumbira unoti jala inini handira chiteze danoridza chi netransit. Zvanzi iwe naito unganoridza netransit sei? Wadunonoti ridzo nedzimwe gen'a dzako. Ah, ipapo toki uyu najalapo. Naja- Mukoma jalapo, mungatipuwo mbichana here? Tinamhurito wemashozi. Jalapo akamurambira kuti kwete, saka kupa mainstruments unadzora here kana kuti haisa chete haisa? Zoita kungohaya chete. Hasangana. Toki toki akonofurwa nakina kina. Ina anopfurira toki. Afurwa toki. Hanzi nonetsa kuna jalafu toka akatukwa najalafu tutu akachema. Hanzi vanhu naitokuruchemeki uruchemeki, iyo ndiwatanga nenyaya wadi kuregedza kuendeko. Waenderei. Wakuchema, ukuchema. Kokilati. Akachema. Kokilati. Tokabva ipinduro kati a uyu yanzani wiki dzabva ipindura kuna toko nganzi iwe nawiki dzi wazopo here mainstruments ayo akona une mukadzi naajalafu kujala venyu ku ari mukuru ayo kuda kuhaisa mainstruments kuda unoridza netransit, ukafanira kuridza netransit anofanira kuridza Nevapfana vake. Nevapana vake vetrasiti vakaramba kuridza nainato, vakaramba inonoridzo nimwe. Vapfana vako Vapfana. unoona. Masumuko makawanda. Vakusungu makawanda uchipromota kuti Saka akatedza. akuita sei manje? Akazoita sei? Atichi potato angaita sei? Potari akanhaukidzichi tokupere kumhoridza nana jala uyo uyo anzani kuti uyu wedu uyu anzani kuti mwana muzimuno anzani Potari. kuti apa aramba kuti kwete, ndakunoridza chiti netraffic ndongana yana traffic ya ndoingena anana dazimangwena. Achiropini. Adhazi akashaya kudhara. Akashaya. Akashaya katomiga aridza netransit kwadhazi. Eh. Ngonipewo maningi. Madiki. Tozonyatsomoresana. Tokuyayo. Eh. Toki ane mainstruments. Jalap ane mainstruments. Wiki dzakuitotwa Zviri zve. Ndemi akononoa coke. Kuti hanzi ndatukwa naToki nenyemainstrument akonoipira kuna Jalap ndatukwa iye asiri atukwa hamene zvaa zvaitika ipa kuti tokasauraichi naJalap kutukwa kwake ndokamuti shondaimhumira vamhuridza chimutransit. Abaita bho. Pasirikautsira mutransit ndove transit andizvika. Ndizvo. Ndakavagadzirira pfanawo ndikavapa. Toki. Toki andiyokurugare andizvokurugare ndinogeto kusiyana. Ayo iwe ona uchinhu natokwete ndasiridze tese murambire kuti kwete. Yeah, Dzawega. Ndikasiye geto mbari. Asatingasiye geto mbani jeduka. Hazviiti. Pamusana paToki. Aiwa kana. Akonoshaudha kuna Jalapa. Akanzivi. Ana Toki he marambire chimundipa mainstruments hanzi daunoridza neimwe bhendi ndikati Bhendi ipi tiri kupi? Amen, hanzi kushera Toki. Andikuzviona mani zvinhu zvavo hazvina kukwana fana vanodetsa vana vafana vadiki ka. Vafana vadiki. Vakamudzidziswa. Anana Toki. Kuikira tinomona chiyazvo. Tilatika ari pamberi. Handizvo. Ari pamberi. Ah, ona zvana kina kina maiwe. Kinanikaita sevani. Ah, menuka dzake dzari kungoprata ariko ari kungoprata ariko ena zvino futi naJalafuka. Azviona. Azvo Hanzi chii? Nana uyu wedu uyu akazouya mazuva ano anzi ani kuToki. Ah, maiwe hazvidi kuonana maiwe. Hanzi chii chinochiitika? Aiwa uyu Toki ane shanje chi naJala kunzi a mukoma. Chibaba. Chibaba chayo kunzi murambire chi kuti po dzedu mariwo dzedu dzatimuito masho. Kutsa vanoita mashozi vanyima mari. Mari afukafu afukafu Toki shanje dzake shanje ka dzina Jalafu. Saka vataite sei mani? Amen. Panimo panombotaura navo ndimi mudhara ndimi madhara. Ndimadhara. Atofana mutaura nekuti Jalafu ka chona na uyu nawikidi wikidi azopedza futi ashaudwa ava futi wikidi naToki. Hanzi chii? Akuenda kuna uyu naSulman nana Sulman ndati mhuri dzoteseka semuchikwata. Sulman akati aa ini ndikurudzona naJalafu. Oraita varamba. Abvaramba abvaramba. Saka ndovane daka racho rese. Daka racho rese. Ah, saka gore rero anotora number one then? Kuti Andi kune kana cup clash yavanoita kuCity Sports. Cup ikutorwa andi cup. Kuti uyu wedu Jala kuti anokwanako. Ndovarupinda mimi ndima analyst acho chaivo chaivo munyazo. Kokilati angatadza kutora. Kilati angatadza kupinda. Aiwa anogona kupinda ka imunhu anogona kupinda ka pana Jalavha uyo manje uyu Tokosi wamanaJalavha kete mukoma maita vadiki mukoma maita vadiki kusipose ndakamhonesana futi tadini chamukunetsana nyemainstruments chete nyemagitare. Koko bacho record one yaKilati yamunoziva. Ane mangani kokilati? Ane akati o akawanda. Uyu wedu chibaba. Chibaba chine hobo futi. Kutoki. Haana akawanda zvavo sterek sterek but ane anonakisa. Toki kuti anoita kumbotsvina nauyu na Kilati na Kilati kasi uyu haakwanisi kuti wikidzi anonyara hapani uyu enda kwako wega. Jana vakamutaura kuti Toki uyu wamuri kunza uyu hasida kumuona muground imo ndashamira. Akarambirwa nepovhu aiwe Toki. Iwe Toki, saka iwe iwe chimbomira chi nemagitari, chimbomira chi show yako. Kana wakuda kutiwedzera munhu iyeye. Mamuriko rekushoya. Aiwa, hatisi hatisi. Saka munozvinzwa kupi izvo zvamunenge muchitaura? Aiwa, tofuna kuti aende kuna Jala, zvakatomunetsana. Wikiti akada kuipindira, zvanzi, "Wikiti, iwewe uchiri mwana chai chai." Atotaura nananato Wikiti uyo kuti ungamwena una Jalapka yaye kwako wega. Wachiboyi. Kwa hamutaura yasekalasi here? Kalasi, ona kwangu, Kalasi uya, Kalasi akaichi. Ndiye mubhanditi ka? Ichibhanditi Kalasi uya naJala uyo akasiwa wedu, akasiwa Kalasi inini. Kalasi uya yamira, ndikutaura kuti Kalasi uya kuti azoenda kuna Wikiti, Wikiti akaramba. Vanowirirana. Havawirirane vana, havawirirane panye panye shaka, havawirirane vana. Ah, ndo kanye kunetsaka tokane shanje. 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 Ashaga. Ndozi mari kana kudiwa. Eka mari ndiri kuti vanhu sisika tirarame kuita mavava. Saka munoti chiine vasiri kupa vamwe mari? Tokwata mheno dzaruweto dzake ega ega Toki. Saka zvichazoita right. Anzani mhani yanga kuimbo negupu yake ega. Shinzo. Kana uyanzani mhani kwandabva nako, ndaona Kalas nachana nawo futi Wikiti hameno. Ndinhasi here? Dzakewo dzaari kuito dzake. Vaona nhasi. Aiwa, ana Wikiti vaya munzi pane yakaita. Chii zvakaitika? Wikiti anga asingadichi nekuti anzi anga asingadichi nemaspeakers ake kuti chi aendese chi kuna Kalas. Kalas akarada, Kalas akaramba kuti aa, Toka, hazvizviri zvauda kutiitira iwe, hazvizvirizvo iwe, tongouya kwatiri tonzwa kuti unoti chi nemaspeakers iwawo. Alright. Ipapo chete ndo pari kune, because Kalas uyo akamuhombe, Jalavhu muhombe uyo, chibaba chacho anganonopinda kwese ikoko. Toki zveshuwa, Toki zveshuwa achinochibhanditi yake anganonopinda kwese uyo. Akwana. Haana. Aiwa, aiwa, manje akazonoita Kupi kwacho? Sports kuseni ndakanyadzisa kuti Kalas anga asipo. Kalas aiziva kuti ndikangopinda che ndikangoona kuwanikidzwa chalapwa chachimoto siyasiyadhimi. Alright. Yakatoita nyaya, yakatoita nyaya nwanzi a nhingi nanhingi, nhingi nanhingi, vamwe hanzi hatumude hone Saka yamakutiraka. zvese munozvinzwa kupi? Kumashowa hamusi kuenda? Ine mashows andifuni. Chm. Saka muno Yani anouya achikutaurirai? Zviri kutaurwa paredhiyo. Handitomboziva. Akana kuna runyararo ofisi yachasasa Jalafu unoti chine nyaya, unoti chine nyaya yaToki, Toki kuti anonobva iko mutemo mutemo zvanzi madechi iye angoti pese pese pangoona anana Wikidzi kuWikidzi chipaka chinipa zvakati zvakati. Wikidzi anogona kumudambira kuti, "Aiwa Toki, dzokera kwako." Unoenda kubasa. "Dzokera kwako, ndakubaya, dzokera kwako." Akataurwa feya feya munhu Toki, Toki akona munhu nauchi naWikidzi. Wikidzi anokusapatedza kwamuri. Siyana naye. O o. Anomusapotaja. Ah, ah, yakaita nyaya Toki. Yakatanya zvikanetsana futi vakada chala vakati vanzi vanini mungarwire mungarwire simbi imimi mungarwire simbi. Simbi mukadzi vai. Kuda kurwa kapachezo kurwa nyedzi vakadzi chete kunzi marambire echikuti sapoti. Hazvisi bhowa. Aiwa, kalas ngozi akatsama, ngozi vakatsama kuti mungarwire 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 simbi imimi mungarwire izvo Dzakazara kuisa. Ndo zvinoitwa here izvo? Apa kusakwana vanofanira kumbokura mbichana. Aiwa, aiwa, dread ka. Vana vachiri vadoko. Kalas uya, kalas uya nachalafu uya vakataura kuna Wikidi, iwe Wikidi, iwewe iwe ukatora hautimhurisisi nzira, hautimhurisisi. Tokada kutomhonesa futi na nawiki nakalas ukuya kunetsana, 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 kunetsana ninyechi niye masikazi kati ndo zvinoitwa izvi. Muri same group chete, muri same group, munodikana, munodikana noruzhinji kwete amwe. Vakataura chibaba chakaseka. Oh, abe takamutaura akasika Jalavu, Jalavu akasika bwenzangu. Uone zvakuitwa nafana, havazivi mutemo kuti mutemo uyu nezvekudai, mutemo unoti enda nomemba negroup yako wega, kwete anana wiki, kwete anana wikiti vauyeko kanye kanye. Kanye zvese. Zvese. Ko uyu Potato, ko iye Potato aita sei? Aa, Potata aiva anototwake indikutotwanguka uyu ndinomusapota because anana kalasi vava, anana kalasi vava, kalasi ka vakasangana najala mutown, vakataura iwewe Wikiti, iwewe Tokiwe, wakuti kuna Wikiti waregedze chikukuya basa. Yatenga yabiwa. Waregedze chikuya basa nemagitari. Yabiwa. Mufoni akanoba 100. Abaita bhobla fachi. Asi nyaya Asi nyaya yacho yakaoma. Hazvidi kudaro. Handiti. Nekuti Jalamuka haafani nazvo nekuti ananatoki varukanya zvinhu zvese kanye kanye. Apa kalas, apa Jalamu, kalas apo vari kutengera Toki motikari. Aiwa, aiwa, povha yakaramba kuti hatengerwe motikari, hatengerwe motikari, mutengere ndege chaiyo, ndege, ndege, ndege. Hanzi mota ikwani. Ako dara mani, zvamutaura kaizvi, zvamutaura izvezvi zvinonzwisisa kona munhu chaichaya, munhu chaichaya muZimbabwe muno. Isu vanhu hatemazi hatitambudzika. Unoona varungu zvavaita kumakare kare, vaituka mabhonzi muri makefa. What is the kefa? Ko imi maiti kuusei? Chii chinonzi kefa? Kana mundanda ndanda. Saka varungu vaituka mabhoyi vachiti chi? Makefa tukireko vanhu yeZimbabwe ndedu akataro. Imi hamuna kana adhoi. Kangani kangani mutauni ekutori makapera kuvharisa varungu vakaenda musha kwavo. Vamwe mundanda vari kusenza, hapana murungu. Varungu asara one, murungu asara. Ndiani? Usakapera kuita. Ndiani asara? Vamwe vapera kuita. Izvo Zimbabwe hatitambudzika, tikurarama isu ka tikuruma kwete amwava fara tipo chakati a handina unondite sei iye ndokutsvagira basa kwangu ka wotora nzvimbo yangu ka. Boys zangu, tsvagai mabasa. Tsvagai mabasa. Handigare ndakazvitaura nemukomana. Tsvagai mabasa. Mamwe kwete kuda Same, mabasa same. akaridza. Same same kuti tsvagai mabasa. Ezvino mabasa aya unotoritira mhuri yako kuti irarame. Indikuzviitira tunhu twangu. I knew everything. Ndozvokugara ndakataura taumwana kwete ungodhakwa musina makutukira vanhu so so aa tsvagai mabasa, tsvagai mabasa. Mai, kwasara murungu wani ka? Kwasara murungu. Basa rainotsvagwa kupi? Hamuna here zvekuitawo? Zvemaoko. Ngavatsvake zvekuita. Nemaoko. Kwete kutirwa nemunhu, zvitire mega tunhu twenyu mubudire. Unoita sei basa racho? Saka uri kuita sei iwe? Inini basa kwangu ndezvekudai, ini kurarama. Ndokunga nyaya ndakatomhitaro zvangu ine bhudzangu wandiona so ndipangu ndisiye ndakadaro ya ndisiye ndakadaro. Hamusi kutambudzika ke, muri kurarama. Dzimba dzese dambudziko, vanoendeswa kuchikoro vanobhadhara school fees, vatoona mabhuku echikoro. Mukasaendesa kuchikoro ka Nhama iperi. Haipere nhamo yekuti uendesa mwana wako panga zvakaita iwe dread, uendesa mwana wako kuchikoro. Mwana wako ari kugona kuchikoro ikoko, kwete kufurwa nemunhu ondeza anzi, "Ah, mwana wangu haasi kugona kuchikoro idofu." Ah, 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 ah. Mwana vanzako unobata kuti ah, ah, Ugona. so, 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 so. Mwana anofanira kuteera kune mubereki. Mwana akasaregedza kuteera kune mubereki, problem. Isu ndisu topinda pataisa tomwana wonzi mwana wako apa apa mhosva iwe kwauri inouya kune mwana wechikoro. Imi mune vangani vana kubacha? Mune vana vangani? Andina mwana, ndina vazukuru chete, vazukuru chete vandinoritira inini sasekuru vacho, because ini ndikaregedzaka haa ndinodzokera mashure yasuffering. NekuZimbabwe isu kuchiri makare kare zvainakidza kare. Communals yainakidza, uchamhona vanhu communals vamwe vakutambira kunana Tonas Briside, vamwe vakutambira kunana Tonas kuti vaonekwe. Indaa zvichidaro? I don't know if ngati Kana kuti havana mabasa? Ndindasu vangana vari kumukura mabasa chakati chakati so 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 mumwe akabhuya kwandiri, ha vari kusinzira ndepi ndepi, mozi mimi manosima kuti mungandiona muda kundimhoresa, chindimhoresai, togara pamwe chete towirirana. Handipo ndipo, aiwa ka, aiwa, hatididzo. Zvokumbirana kumbirana. Kwandakataura kuti anonge achinditsvaga munoti panaiti kuti hapa chete, vamwe vanouya vakazoda kutsvaga, mutsvagirei, mutsvagirei. Tsvagirei. Chishanisa asi panotsvuka mabasa, tsvagirei mega kana inandikutsvagirei kana unofanira kuzvitsvagira mega, asi munawo dzimwe dzisinadzo. Tumana plus. Ehe. Sunday, Sunday, Sunday. Twamwakomana kadhakwa, mumwe wacho angati chuyai kuno imimi, imi ndimi muzvitama ega imi hatarareko kumagirlfriend mumarareko koko, vakadzi venyu vanozoti chiko kudzimba dzenyu? Iwe warara mumagirlfriend. Zvingaitike izvo, vanhu makuru. Vanoita sevaona magirlfriends. Sunday papa ndaitoenda, ndaitomukira kusaze. Akomana kukanya he chi chi chi. Ndinonzi ndikati matiti. Yanzi kwaMakhaya. Rarasanoka muri kurasika. KwaMagaya kwaita Ini sei? kwaMagaya. Ah, wakanya, wakanya. Akaita wizi kunge potato akomana cheyo. Hanzi afara hanzi kwaMagaya. Hanzi unopuwa sipo netauro nemari ndikati ah imi imi. Ndati Magaya ndikati Magaya ishasha. Ishasha, Magaya ishasha. Pachezvaka apasta ka Magaya ka apasta pachezvaka ka. Hauende kwaMagaya. Ndine kwaMagaya funga. Saka unoenda kupi? Chechi yaunoenda ndeipi? Kwana pastor Nazareth. Anontu. Baptist. Kumberi. Kumberi. Anton Anton Zinza uzvira tuntu. Pastor pachezvaka. Handiti. Saka hakuna sipo netauro zvinobudisa mari. Ndo zvanoitwa kwaMagaya. Da kuonekwa. Hatipenyi pepa, hatipenyi pepa. Hethu kurara. Tambotaura zvinhu. Munhu ane chechi yake wega wega munhu. Munhu zendere unonamata. Uzwe shoko raMwari. Ah, tau. Wiri, ah, wiri ndogara ndinaye, iwe ndosingabatike. Wiri Ah, maita bo plus. Thanks. Ndamboona Zvinhu zvakarongeka. Pakashaya pakashaya chazikava. Aibva kwapapi zvinhu zvangoitika Mawaya. Isu takatenga mbawaikunoamechomo handi Ndaitoti kuna madzibaba akasimazaura muchakafana tau kana kungodonhaika funge potari kuseri hanzi kuna dhumbu chena kuseri kuna dhumbu chena atobva kwapati ane zvakazoitika kwete kutapa ari sopa ari sopa ari sopa tikatomhanya kumba kwasinobata maoko ati hai Anga kudhakwa still. anga kudhakwa kaserera takamonetsana futi kawo chokwanyati futi Alright. nachazika takatomunetsana Nenyaya idzodzo. akagunzwa kuno communals kuno bhokisi racho ndarinaka refeni so ndati ndikati Kutokwanja. ndikati ona zvanzi shamwari dzacho ndadziuyeka Usandibatidzira. so so ini mafesi hanzisisini Vaenda ndasara ndega mani kuasimbora wangu. Ah, uyu fesi ka uyu. Ah, ega NaNewton kaNewton. Havakwani havakwani Kwani. Hayi bo. Topedza zvede. Todzima. Kana muchiri nezvimwe zvekutaura. Vataura blafats. Muchiri nechimwe zvekutaura. Zvaright. 10 years ago. Munoitwa animi? Eh. Ah, ndini munhu asina kumwa bhiya mazuvano. Volume yako manje. Zveshuwa. Dhakwa chete. Zita renyu munoitwa animi? Inini zita rangu ndonzi Farai. Farai ani? Farai Tukuta. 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 Farai Tukuta. Okay. Munogara papi? Ndogara 77 Daniel Street. 77 Daniel Street. 77 Daniel Street. Mbare. Ndofunga Shingwara akanyora tsamba. Ndinoda kuti Shingwara. Hona. Shabva pasina, dhema chakaera pasina. Hapasina. Hapasina. Sada kuti Shingi Mungwara anyore tsamba. Tinoda kuti Shingi hona zvakaitika. Vatotomunyorera tsamba. Tinotomunyora tsamba kuti hona Shingi zvakaitika. Usabva pasina. Dhema chake rapasina. Toita sei? Mutaurire kaipa. Wakumwiwa uyu wakumwiwa. Musombodhiya. Tanga madya muzomwa. Vamwe ane nharo. Hausi musombodhiya. Aiwa. Kuona kwangu chandakaya kuona kwangu kumuna zimwe. Makonzeresa. Makonzeresa. Uri kubuda here? Ah, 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 yebo. Yakumwe. Ngati ah, ngati nanzi mugirimi. Saka wawa uri kuita kuti vanhu vashaike kawo. Wawa uri kuwanzwa. Ah, zvinomita. Akomla zikunoku. Amwe enda pa brown kutsano nyama. Dzati oh, mada kutanga ku. Angobvuta bvuta nyama isiri yako yausina kutenga. Ne ne ne. Kunobvutira vanhu nyama. Vari kudya pa break. Uyu wangu arawazviteka ndara ishama. Ishama. Iwewe chindeka ndara. Sadaro. Unosirwa chinyararire. Mainini wangu. Kwete kubvutira vanhu nyama dzavo. Mutemo udaro. Tsvago basa. Aiwa ndozvakanaka. Kinde ngaatsvake basa. Ngatsvage basa ikinde. Handanakirwa. Ari kupiwa kinde mazuva. Ariko kumabheko. Chitoda. Ha maita bhuku. Kana uyu. Geleda anonzi ani kuyu? Wedu. Charles Gam. Sanazwana uyu. Charles Gam. Nachaskama. Ani Sana marenje nyamumo. ndiani uri kutaura? William Musa. Vasangana. Vavaro. Kurira kamari kadiki diki. Vanozivana tatati izi. Tata mwana ndatize tinobatanidzira. Nyaya haizedu. Moti bude right vacha. Maiwe. Vanhu siyai vamuende kudzimba. Paipa. Aipa. Vanhu maringenya vakarova. Arohwa nani? Neright. This maringenya. Nenyaya yaWilliam Busani. Yabusana. William Busani. Nachaskama. Varwa. Apa achitenga nezvivharo. Oh, aitenga nezvivharo izvi. Ameti hawa. Change kuida. William Busani. Hey, maiwe. Maiwe. Ati bhoneti rakamurova. Ronzi mana bhoneti rakamurova muna Samu mazoro dzeku. Akatozorora. Akaona kuti munhu atonetsa yanini. Ita timucontrol yanini. Isu taitomutya kawira Busani kesu. Taitomutya kuti ah, Azokontrolwa nebhoneti. nebhoneti. Bhoneti rakamurova akaswera ipapo. Ipapo rakatora mukwisha kwese Yeah. naye Yeah. munhu ainetsa iye ainzi Wira Mupurisa. Vana mapurisa munhu atasunga adzoka kuti mapurisa abva aseka. Chabhondo. Kupesi Ghost. Akarwa nachaskama kurya kamari kadiki. Koyu Pesi Ghost uyu akaita seko sister baba. Oh! Taiva nekreshi yakakudubuswa napesi Peter Ghost. Taitomutya. Taitomutya kuti mudhara wonika. Uyu dangerous meaning. Ndatindika Aikuturire mbeda dzevanhu. Oh, oh, oh. Kandidzirako. Vanga vanetsana. Pesi. Ah! Ruoko rwake. Ruoko rwake. Aiti akakwata. Wanga usingabvise ruoko paari. Wanga usingabvise ruoko. Aizoti kubvisa wanoita munhu. Haana kunaka munhu. Haana kunaka. Pesi Peter Ghost. Saka maitamba naye sei? Iwe yanga iri shamwari yako pakuti se makaenda mese kucreche. Peter Ghost. Ah! Amusha. Peter Ghost aishwanana. Nanachasikama. Kokurimanjaro aitwa. Kumutaura izvozvo. Mugaro mupadhuze. East. Kirimanjaro aita sei? Womutaura izvo ari pamotikari yake. Anga asingadi kunzwa nonsense. Anga asingadi kunzwa nonsense. Manje yakazoitwa yacho una mupusana wekumasimbi kuchino nazaremba. Apa tikuzoona zvari kuita una mupusana mati timabhalansi olaka. Asi mabhalansi. Tiri vanhu takatofanana newewe. Iwe ndowatavika mai. Iwe tikati iwe tikatuka ukarohwa womutwasanudza. Twasanudzika. Pasina kana munhu. Wega. Aka red takazomuita nyowani. Tati kuHarare kuno. Hakuzi kutaundi, kuHarare. KuHarare. Ichiri Harare. Usingadi uchida. Akamunzi nazaremba kwehembe. Zunze zunze vanokandidzirwa. Zaremba pabuda namafesi. Takura masimba. Tatu uchaitere stimulate. Natwa jimu euti uchaita. Wauya kujimu uchidzira. Atochidzira kuna Zaremba. Zaremba vabika munyu. Zaremba vari kuenda kuzvipedza. Zaremba kumutaura izvozvo anga asingadi kunzwa nonsense yakadaro. Zaremba. Zaremba. Koningi uyo anonzi ani? Joshua. Joshua Masamba wamuziya. Oh, dangerous man. Dangerous man. Joshua Masamba. Anga asingana nadhuka urempusa. Aicharenzwa naachasikama. Okay. Takazorwa mari mina. Fight yapera chasikama vawina chi mutambo. Tati wewe urempusa wewe. Uzvitafanga iwe ndimuridze chii. Angopuwa 1 gwati nazaremba. Wakuda kuzotizviringidza zvinhu zvedu. Pedza kwenyaya yekuya siyana. Pame yakarwa nazaremba. Kungurike kungurike kudzokera kudzoka. Baba Chipo. Una mpusana. Unonhonga zvivharo. Wopinda mushabhini. Wakutama tipe krete hwavo. Nechinji. Nechinji. Nezvifaro. Saka chinji aizopiwa mari manje pakrete. Aitodhimanda. Kuti hapana zvamunondiita. Unoida chinji ye50. Ye50. Kui watengere chi? Wacho nezvifako watengere chi? Watengere chi? Kana uchida chinji. Azoti aputiswa nachasikama marenge nyama. Ewe William Pusani. Akaunzi nachasikama iwe William Pusani hauna kana dhoni. Akangonzwa gagagagaga munhu ari pasi. Chasikama ahwina chimutambo. Zvatopera. So, ndotitira. Ndati kuna mudhara wamuzvita iwe. Kuna Zaremba hauna kana dhoyo chasikama. Iwe una mupusani. Uya mainzi wizika taitomutya. Taitomutya. Una mupusani. Baita bo. Muda kupedzisa nyaya. Kana iyeye wa Zaremba chaiche. Zaremba anti vanhu simudzai masimba. Iwewe iwewe William Pusani. Wavazotyana ndavanobvisa John Fee. Who is John Fee kwatiri? Who is John Fee kwatiri? Uye mujinga. Oh. Oh. Akana proud. William hauna kana dho. Jimu ndakanyara. Nzito izi vanomhanya. William Pusani wewe. Mustani wewe. Ah, so so hamuna kana dho nini vanhu. Tatamana vharire munhu. William Pusani avharirwa pamene. Mr. Kundo kutsvaka masimba. Akatarowa Waisumudzawo masimbi here? Kwewewe waisumudzawo masimbi here? Zaremba. Yeah. Yeah. Dare golf. Ah, maita bo plus. Aiwa. William William Musani akanzi naZaremba ndati ndati ndatitetese zvibhakera kana uchiita hande angakuende angakuende William Musani jimwe. Ah, maita bo. Akanzi naZaremba iwewe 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 William Musani wazochallenge ave vanhu vese vakasvitwa iwewe wakuchallenge uizwu Mujimu unono. jimu Handei panze. hande panze angakuende panze angakuenda ndadaumana chimuregererai isu tamudisipini tikati kunguruka. Hakuna. Hakuna William Musani. Yeah. Kunguruka shasha achikunguruka tatisatina zvifane mujimu takanha Zaremba takune masimbi wakazokanya Zaremba naProud. Saka Proud toda kuti iwewe upinzwe namudhara. Yeah. Akapindwa nanaProud iwe chas iwe unamupinzwa nauna kana tu amonzi kakakaka. Ah, but anyways, maita bo. Maita bo. Tozopedzesa chengetai zvimwe. Chengetai zvimwe zvacho zvawandisa zvanhasi. Ayo. Zvanhasi zvawandisa. Zvawandisa. Nokuti zvimwe zvacho tichaona kuti toita Zvawandisa. sei. But haa maita bo. Because apa utambwe idzodzo.